Asi vakadzika dzimwe nyaya dzamunoti maproblems has maproblems. Shuwa iwo ungade kunditaurira kuti murume akada sex every day unotoriona sedambudziko. Vasikanaka, vasikanaka, tisaite nungo zvakadaro. Inungo madhimoni madziteta akafa asiri pavarume chii? Shuwa ungatoti ndaita dambudziko. Bishop ndaita dambudziko ndibatsire murume wangu ari kuda sex daily pamwe tunoita katu pazuva kana katatu. Wotondiudza iwo kuti iproblem ndoinonzi good problem manje iyoyo. Ende varume vakadaro vashoma. Itotaurira pasi akanzi ukanzwiwaka murume anoenda uyu. Taurira pasi dota. Taurira pasi. Ndo varume vari kutsvagwa dzinodhonza ngoro dzinorova every day. Ende they are very precious. Havaoneki.